Ndiri mukadzi ane makore 42. Ndakaroorwawo ndine mwana wangu musikana. Nekare ndi murume ndine 2 boys. Handishande, murume ndiye anoita zvese hake. Hero dambudziko. Murume akabata mwana zvisina kutenderana neni kwewiki rese. Umwe musi ndichitobva kutauni, ndakaona mwana wangu afa pasaidi pake paine mapiritsi. Postmortem ikati overdose. Zvakandinetsa kuti chii nekuti mwana wangu aisataura. Takanomuviga kuzimu. Takagara kwegore rese asi zvaindishungurudza. Umwe musi ndakazoti regai ndimborongedza mabhuku ake aiva akazara mutrangi. Ndopandakasangana nekaki envelope. Ndakavhura. Hama ndakanzwa shura rese. Mwana akataura kurarwa kwaiitwa newandinoti murume wangu. Akataura zvakawanda akati akatotya kundiudza. Kutya kuti ndinomuti anonyepa. Zvese nekuda kundirambisa nemurume. Hama ndakachema hama dzangu. Ndodii murume uyu vedu we kuti ndimusungise ndosara ndichitangira paine vana. Vamwe vana vanoti vanzwa kuti ndakasungisa baba vavo. Vedu we musanditukewo, ndibatsirewo kuti ndoita sei.